Hiyap, aya kumagoma akutezera ero staira, rangu irira ndakajaira, staira, rangu akuda kuradzira. Iti chimpanzi, pakanzi chipazi, wona ndati say no to taxi, usarove buwe, apa wakatata mukafuti fanika nduwe, fanika omasuwe. Chibaba, what's your name? Papi. Young Viper Ausharua. Alright, nice one. Chiba. My brother, what's your name? Where are you from? Ninonzi Jimbada. Jimbada. Alright, boys, no time to waste and DJ. Not for my DJ. Yo. Minana. Jimbada. Ganzi do tawara ne waniti. Now one of them, whether you like me or you naughty, Chandino da chete ngoisa hoti, and defender kapera sema bondi noti, Tarisanda karoare papo shoti, Zamta rangoma saka ifuti, Fandan dipo putane mugoti, Shakara maziga kaze squareti, and the Nigeria saka ndizi mukoti. God the father uyumu ite out, Goya karwa kaguvu out, Bakarua kakuka skini tight, Talenta inini urukula ireje fight, Abakuti nzimule mukuna iti, Goma munenga tutakungeka iti, Inini ndati Ganzi one drop. Inini nrimada yemnana Shekunzando konando kumira paka nambare kupaka pana wachisa mabanando pinda se banana. Tense, chidwa Dili grade 5 indakamba wira mumkoti kupindira momu ziwa mbedru wakafeka poti. Dino diwa kune mpaka wederi mpoti saka wane narutani eni pati saka. Fanda ni puruzira dumbu, uze mfana wangu ndine chigumbu, etado ningoma ndine dzumbu. Ende, ndrikuti ndapinda, paka plashi, wanoziva kuti mbada yao ndi mapushi, ende ndino warowa whitewashi. Chizwa, yesi kane anzazi ya mpengo ropi, wauya zako wakaruwa mapingo, kuita kunge giringo, uri maraba, zinu uri kutara baba, chaka, nakutukuwa kopa, ngoma zino diwa kukopa. Biamkuma Fatia, Biamkuma Entertain, Biavan Chichi, thank you guys. Bada, aka twice Michael Jackson Bada, aka double Bada, straight out of Sunningdale, not Borrowdale, Greendale. That's it. Right now it is a demonstration, you see? How for DJ lyrics. Big up Chipaz, big up all the youth them. Read him up. Lord of mercy. Say Lord of mercy. Me see a man from Harare. I'm all about you and Motari. Yeah, me know. Listen, some people start to wonder now. Them just take care of yes and them coming around the place and them just for them the romance. I want to die and I'm a younger. This is just a demonstration. My name is Bada, 2 times Michael Jackson Bad. Run the track! Lord of mercy. Yeah, that one name nothing not gonna change. Yeah, I'm gonna say nothing not gonna change. I'm gonna say nothing not gonna change. You know, you gonna give me one drop, my youth? Me never went to reggae music and to me, so me no take no intimidation from anybody. Cause now for them I claim like them lock the city, but I'm gonna open up with the big master key. For them is so easy like an APC. And that's how they get to demonstration. Say demonstration. Demonstration. Say demonstration. Demonstration. Okay, the last one I'm gonna do is called microphone. What do you say it's called? Microphone. Okay, read him up. Yeah. Chichi with a microphone. Bada B with a microphone. Okay, here you go. Say good afternoon, microphone. Have a new song in the place we call microphone. Bada B, me come fill up the place by the microphone. I see that's how you spell microphone. What is that song name again? Microphone. Demonstration for the nation.
Foundation. I'm going to remove Foundation, old school style. Good. And the my brother. Simple Giri, we are going to write uku faster. Enterman, we are fast. Dzauya chienta. Nzomangoma ndichipinda straight out of Macheke. Alright, ngati mombere all the way from Macheke, boys. Thank you so much for coming. City Sports Center National Cup Class Chipaz Promotions. Chibaba, what's your name, Robert Papi? It's a bad place. Nature South Lanes. Alright, a nice one. Just wake up, boys. Introducing for Bane 4 Naika, a DJ Ganzi, and no time to waste. Dzauya chienta. Nzomangoma ndichipinda. Kune wasati wandiketa. Chintwa. Ndinipendera sikinga dombori pandandi. Sekuenga mwari Satan abshandi. Kuambika wande bani candidate party. Kondine mawoko. Siendi shandi. Uyenenge wana wakimbo kama muri kutuku nuwa chidemo. Ini ndomu matase murombo pamba. Uza imeshurawe, ninokumeza kingedowe. Abati pano pamasowe, anguda musapowe. Tatishuma ingango zowe, siyakafa homatirowe. Akarowa indomuruba akajamba ya mkano akaita green nema peshi. Ini Sekutera muombe kasi patoka nekushanda musafuka kuti ndofunduka wanguda kunokunda ti munopetwa ngemadisoni pano munoputu iwe pachako iwe wenda tutorislenda pachako ndokurumba mafano kapenda ini sisi mwana wevenda pauza wandana venda kuti andifunduke kureba kana kudhafuka mazuka wadacha aparazo tepuka wanguda mangoma ndinorikita waita bonde kunokundino kupeta akadati popo kutomarite mbaba kuita kunge moko ava ini ndinotoba tinene mashoko kauze ndova kukuta fanenga mapoto. What's your name, Robert Papi? Yo, zita ndi Christian gangster ndupa nipa fidelity. Alright, nice one. Me brother, what's your name? Where you from? It's man, he goes no banana past Stone Ridge. It's Wake Up Boys, no time to waste. From by 4 for Naika, my D, no time to waste. Dzauya chisagataga saira kuzara kuti pagamaka uyu ana malaini ndomudhaka kunge wine ngoma dzake kunyana dzikutora ai inenga karimu ndakapfeka naini Mr. Puri, finally, wacha nekuti rimwe ibhoro risina tero pasina dho moti tisvikewo sopa ya mutinyarewo rega tikutipirei nekuti zviri zveskuro takatodzidzawo mabhuku aya tinomatsaurawo ende tenge titori murudo malafu baitsi tenge toronawo anozerera ndinomuchokodzera ndinomujorazera malaini akuranda kuzonazera Puri, so nekuti vane waleti yavo isina keshi bichi ravo isina nyachi bachi ndasiya wachi so Mr. Finally nekuti ivo vakahu vachitemba kukwenya vakapfeka vavakatenga kwenya uyu ana malaini ndomudhaka kunge wine ngoma dzake kuundana dzikutora aini ndinenge karimu ndakapfeka naini tangaraniyeudano sei Chibaba, what's your name, Robert Papi? My name is Striker B Master and over next South Park. Nice. Chibaba, what's your name, Robert Papi? Yomani, ini nonzi sembo girineti Dobuda le pamarondera maizia. Shout out to Marondera, Doku Ghetto Kwangu, Doku Home Ground. Shout out to Marondera. Chinzweka Boys, deducting Mufambe 4 for Naika. My D, and no time to waste. Youngster Boris in fall. Hansi. Anagoga tokazi, wakatafokazi, wakuga kutitaji, zakupoketa madolazi, wano manyamu tolazi, wamero marukazi.
Saka Bimasta, nobody's antori pasta. So, nichit, chinzo, so, nichit, mbana uyu ndabude panze, ni muromo wake zvibeni kurova mbanje, manje inindi nemukujisa mazhanje kana kumutsvagira basa. Isameze ponzo, muchitemba huro, kutukaka kuru kuti muwaneka mupiniro, manje kunovese ndochora sembariro, kuziya masaka, masina tariro. Uri kuimba zero uchigadza chimero manje ndiri hero ndinenge saura. Nasicho. Sumize ndati samwechi language tamechi. Waita wakona ndakuwaka ndakolechi. Kanitambela mutumalechi ndikavapa mukava kuda kuri. Chichi chikwambira kutedzera girigiri ndinovava semhiripiri ndokudzosa ungeperi. Saka ndikatitourayai kungezinofobia kuraya katakakada imaisiya kouraya anokunge marariya iwondoeirani vamwe votihashiya kouraya furirwa nedombo imi mambo taimamboziya zvekutorwa musombo manje panapa inini ndiri kingi tarisaoni nhasi unobuda muri unonge nyama iwe uriwe mavheji What's your name? Where are you from? My name is Smart Black Chinese Movement out at Glenview. Nice one, me brother. What's your name? Where are you from? Nero junior entraman straight out of Macheke. All the way from Macheke Boys in Ngombe Maoko. Thank you so much for coming. We appreciate you. We love you. Just wake up, boys. I do not move before for Naika. No time to waste. My team, give us the rhythm. So, dzauya chi junior chi enter. Inzwa mangoma ndichipinda. Chinzwa tosvika panzvimbo ndichisimudza mureza. Ona ndemapombi switi kunge auteza. Ndinenge chapureza ndinocheka kunge reza. Dzauya madzezi vasina kugeza. Ngoma dzake dzakadhakwa, ngoma nechapfumba, ndosipa mabhazi semukadzi ane mimba, ndiri jemetengi ndofamba nemabhomba, obhozi malainzi vadhenda nazomba. Ndagara ndiri pati fanika ikoneti kuti ndinopedza aisisikireti ndakanda zvimabhazi fanika intaneti ndichibatanidza zvinhu kugemagineti. Kill them, you tell them, live to my debt. Been a real bad like a Econet bat, so we can't sleep like a security guard. Tell them movement is a real. Ndikati ndakapfeka jombo ndagara ndiri mambo handisive dombo ini ndiri mambo ndiri ndinotodhodza tambo ndibvunza kana sembo ndafamba kufambo zvandepi. Saka ndachisima, who got the keys to me bima? Joina nemwenje vachisaka vakadzima vamwima. Ngoma ndine plot inorima, level remabasta, fama nestima. Ndiri pati ndinonaka kunge skati. Ndichisvika ndompina uyu kunge pinako, still ndiri boss kuita kunge pumako. Vakuda kuseza vakungoti zvipiko, vakashanda kare zvavo ndezvipiko. What's your name, Robert Papi? My name is Trefort Ngobdare Unit Chitungis. All right, shout out to Cheetown. I think Cheetown, eh? Cheetown, I think I feel better visitor Cheetown. All right, then, Chibaba, what's your name, Robert Papi? Idwa jangu lila likusema fanzi Ngobdane pa Hopi. All right, a big shout out to Hopi. I just wake up, boys, not to move for night. My DJ, and no time to waste. What's that from Sita? Blues on the beach. Iwe. Naweka nititori mambara kushata kumesa kutaonga jongara karara. Shangu Rikuti wewe zvako kubva pateni uchinowaziya kuya kunokuda kuzodaidzira tiya gezapwa wangu gezapwa kubva wanhuwa zvakadai kuitonge asi padeni hapana mvura asi uri kushura Iwe. Wewe unitoka zvipiti yangu musoro wako kadiki kutaonge mango. unakati yavo yakasakara marima sekuru akabva kudhara manje vangoma pano munosakara kutaura kuti munopara Iwe. Vamchindi gaira muchetura mtatanda mchiringu inodzi poison. Gaya vanotema nema ice toke frozen. Looking that tagara tima cousin. Lot of eggs takawandira kudozen. Yeah. chikwa chikulumira sekele
sikiliki skoge ndichipinda ndichibuda kuita nekugadzira maskura ndichida avana kutora saka yangu magoda kushata kumesa kuita kunge kachipoko manje yako nige screen rate koko popo Birguji pesi nenge kama kepa next pangu kanonzi Jackson pesi yako nenge yakabewa Jackson Kaswa kamboro wamba man meto Jackson kusata kunge baba wako tensi yeah vakasanga nokuroti mvura vanokupa vanokusebedza mudhuze kana une supa kwenda kubasa ndega mugoti mvura ndichikupa ukashaya mari nemagesa kufira kufira kuti mahara tadola siyenyu inoindira mahara ukapwa saka ndiri kuti next umenga apinde musawanza tuma text aiwa kuno uko ndiri ngoma ndiri besti anochiramba mandogona kudirapa testi aiwa andopedza tanga tozi wamuda kutonga zvitango here kushata kumesa umwe testi yebere aiwa ini kuno auchankunde kona ndichitevedzera ngwere aiwa burbarpa kuita kunge gawe aiwa ndisikukuza pamwe bata Thank you so much, family and friends, for coming through. Respect your brother. Yo, first thing first, man. I want to respect each and everybody who also participate. This is the foundation of dancehall. And I want to say respect to Elder Chipaz, the promoter. Big up Etherton B, big up Jack Radix, big up Fantan, big up Banto Midana. I say yo, big up Drift NS. You understand? Saka, namoja nungoye ndo ndisi na kusiyo wangu 1-2 mapazi. Maizia. Saka, alright. I want you to listen lyrics. Maizia. To them one drops. DJ, play me. Yeah. No. This is the people talking. One drop, my father. No. Listen. What? One drop. Dog. Nice and that never big screen. LED. And the miss never pan. Avepu ECD. And then they ku pizza. EG. Pazimandere ku tonga unge E. And akafundiswa mapa na winky D pandaiva kuvigilance mangamuripi mangamuri kunombe kupulwa wayo muchiti ushanyalizwe umombe ulipi vesepatindopinda pariti mundu wakatora unge Ramos vanozviti vane ami unge Amos inini ndiri king unge Thanos totkadzadzi yako kunge Thanos neriti mutiri makapos vonditi sala notambira the Pharos vamwe voti akapera uyo Eros ivo vakapera ndase varosi ndine mafans Dynamos tauna mabhenda ndi Roberto Carlos ndinorima mangoma nge gorosi zangu zine vikitiri pamika forosi chekama pili dona